Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Right, nyaya yandiri kufamba nayo zvamanje inyaya hombe, inyaya iri kupisa, inyaya yemashoko ataurwa nemukuru wenyika. Hanzi ndinoziva kuti gore rino kune drought, mvura haina kunaya, but hatisi kuzofa takasiya chero munhu achifa nenzara. Anova mashoko agumbura vanhu, ende vanhu vauya vachipopota, ende vanhu vauya vachipenga. Ndonyaya yandakakubatirai zvamanje, ndonyaya yandoda kuti ndikuratidzei, ndoda kuverengerai macomments. Mozvionera mega kuti kune hondo yaitwa nenyaya yemashoko ataurwa nemukuru. Handitika asi ndapinda munyaya yangu iyi, rega ndingoti kana une business raunaro raurida kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame namba idzodzo, toita se tofambira nyaya dzacho. Handitika right, gwenzi rephytomed, zvamanje vagari vepanapa, maviewers epanapa vakuziva nezvegwenzi iri, vakawanda vacho vari kutotenga, ende feedback ndiri kuinzwa. Handitika ndopandiri kutaura ipo kuti kana uri mugari wemuSouth Africa, bata namba idzo dzakanzi +27 idzo, wotaura nani nafochi. Kana uri kuZimbabwe, bata namba idzo dzakanzi +263 idzo, wotaura nani naNyari. Vasikana ava ndo vanokuitira chi mudhiginyira wacho, wowana chi gwenzi rako, zvinhu zvako zvoita sei, zvinhu zvako zvoendeka. Handitika gwenzi iri rinoshanda pese, ukaita musoro, ukaita musana, ukaita mudumbu, ukaita chipi nechipi, rinoita sei, rinobatsira. Handitika right, rega ndijambire munyaya yangu muzvionerewo mega kuti zviri kuitika. Iri kuvhurwa ihombe, hakuna hombe inopfuura iyo iyi, ma1 chaiwo. Handitika kuX uku hakuna kumira zvakanaka. kuX uku kune nyaya iri kuitika, kune nyaya iri kunetsa, zvekutoti pakashata. Right, hanzi nemukuru wenyika achinyora apanonzi padande mutande rake reX ayo achishona takumborova. Handitika zvikanzi honored to open the second session of the 10th parliament. Despite drought, no citizen will go without food. Inzwa mashoko aya. Despite drought, no citizen will go without food. We are ensuring that Zimbabwe's natural resources benefit our people. The Zim Gold initiative will stabilize our currency, and while media, health, and education reforms remain our priority. Let's unite for a peaceful, prosperous Zimbabwe. #Zim Parliament. Murkunzapo, and the Zim Gold initiative will stabilize our currency. Marimwe zuro ayo wasati watotaura mashoko yaya ranga ratodona. Dhora racho iroro rinonzi zigi iroro. Ambuya nehanda vakabuda vachichema kuti panga pasina goridhe kariri apa. Goridhe ranga sitombodipo zvamuchose. Ndo mashoko ataurwa nemukuru wenyika ayo. Amene kuti munoti chiiwo nawo, ende kuti inyaya yePR here iri kuitika, kana kuti vanenge vachitongoteka zvavo macitizens for granted, because right now vanhu vari kufa nenzara. Right now zvinhu zvakaoma muZimbabwe, haisitombori secret iyoyo. Handitika right, rega tipinde zvedu mumacomments. Comment section ndo inopedza baba. Zvikanzi naNicholas, no citizen will go without food. But nini ndakatorara nayo nezuro chaiye. Hanzi nini ndakatorara nayo nzara nezuro, kwete marimwe zuro, kwete last month, nezuro chaiye ndakatorara nayo nzara. Zvira kuti vanhu vari kutoti zvamuri kutaura mukuru mashoko enyu akanaka, but pamuri kumataurira nenguva yacho tisikuona kunge anokwanisa kuita sei kuti batsira. Ndo mashoko aNicholas aya arapa. Zvikanzi nemumwe mbavha
vanhu vachanenge vachitoda baba zvikanzi maparadza nyika mundara. Ndo mashoko ekutanga kunzi maparadza nyika mundara. It's pathetic. Imi venyu vagere mushe, endai munozorora mundara. Speech iyo was out of touch from reality. Ayo chocho chokwadi ichocho. Reality iri kuenda ku-right, speech iri kuenda ku-left zvayo, zvakatosiyana zvakapirana gotsi. Mawan zvikanzi hanzi vakunyorerai dai vanyora nechishona. Vanhu vese vanoziva kuti mukuru andasai anonyorerwa masina yanditika. Zvikanzi neumwe resign today. Menoti vakaresigna nhasi zvinopera mushe here kana kuti zvinofamba mushe here, uyezve vakaresigna ndiani anodasai anopinda handitika. Saka shoko rekuresigna raramba riripo richinetsa vanhu ende vanhu varamba vachiridzosa futi handitika. Zvikanzi resign, people don't want you. You arrest innocent people for celebrating June 16. All those citizens criticize you. Some disappeared, some in jail. Step down. Zimbabwean people don't want you. Ameno kuti kana uchiwirirana nemashoko ari kutaurwa aya, isa comment mcomment section, ombwadzvanya subscribe button, kuitira kuti kana tazoya nedzimwe nyaya dzinopisa, nyaya dzakadai so unota sei unozvionera wega, unozvinzwira wega at first hand information. Zvikanzi okay, pamwe angada kuti imi, okay, angada kuti imi but azo separate. Imi mundara negovernment yenyu muri mbavha. Vanhu vari kuchema. Ukada kuona 80% of the comments arimo mcomment section pa-X vari kutaura nyaya yecorruption. Vari kuchema zvikanzi imi mundara negovernment yenyu muri mbavha. Zvikanzi you stole my money last week. Hanzi makandibira mari yangu last week. Okay, muri kuona chari kuitika apa. Nyaya yari kutaura mina ndingoisamaraisa. Hanzi mandigumbura nenyaya yeeconomy. Chiri kuitika ndechekuti inonzi zig rakazongonzi takuridonhedza mutengo kuti riinzane riite close to black market. Uyezve mutengo wegoridhe uchikwira. Saka vanhu vanga vachangobva kutambira vatori nemazig avo vachitoti tine ma-US edu akati equivalent, then varadonhedzwa mutengo. Saka unombwa watosara wakuminus. Ndo zvaari kuchema mukomana kunzi imimi mundara negovernment yenyu imimika muri mbavha, makandibira mari yangu last week. Ende amenoti Mr Strong Zig yavari kunyatsoronga ndeipi chaiyo chaiyo. Ende Zig mazvionera mega. Ndakambozvitaura kudhara pakapinda Zig ndikati mutactic weungochinja nekuslasha mazero, but iripo chaiyo chaiyo kan. Hapana, ngoma ndiyo. Takabva kare tichingoita the same thing, tichiexpecta ma-different results. Hazvimbofa zvakaita sei zvakachinja. Zvikanzi corruption is one of the biggest problem in the country, but you are doing nothing. Zvinonetsa ndechekuti unosunga, iwe unenge uchiba, umwe wako achibawo futi, woda kusunga mumwe wako warita sei wauri kuba naye here hazviite. Kana uchitosunga mumwe wako wauri kuba naye, kana kuti wauri kuziva kuti ari kuba, iye anenge achitoziva kuti iwe uri kuba futi. Saka hazviite manje, anobva azokutengesa kuti akweyu mukuru ingwani makambonokora. Saka inonetsa manje. Pamba pazongoswa zvikanzi ED failed. Mawani pane mashoko akawanda anowanzoshandiswa achiswa ed kwekupesira. Men believed ed, men believed ndo pachisaini chinenge chiripo icho. Women for ed ndondondoni zvakawanda zvezviripo, but azongonyora zvikanzi failed vaisa ed kwekuita sei kwekupedzisira. Zvikanzi nemumwe your priorities are wrong. Buying expensive vehicles for chiefs, yet hunger is stalking people. From there, you start begging for drought assistance. That's pathetic. Zvarongotaura ranzi munotengera machief mamillions emota. Machiefs akutengerwa mota dzinodhura mamillions vachishandisa. Vapedza kudaro voenda vonopema kunze kwenyika. Vachipema kunze kwenyika zvinhu zvinonyadzisa. Ndo zviri kutaurwa apa. Zvikanzi no,
No, man, you are failing us as Zimbabweans. How can you buy cars? Will many Zimbabweans sleep? While many Zimbabweans sleep with the empty stomach? Mawana, you are a failed leader. Aiwanzi mkuru akundikana. Ameno kuti munoti chii nenyaya iyi, munoti chii nemashoko aya, ichi ndo chazongondikuwadza zvangu ichi chekupedzisira ichi. Let me just show you this and then I bounce. Ichi ndo chandiuraya ichi. Okay, mira nditange ndakuratidzai kumsoro uko first, maona the comment first, and then ndozokuratidzai the full picture. Zvikanzi lies. Stop it, please. Our country is not going anywhere. Our country is not going anywhere. Hanzi nyika yedu hapana kana kwarumboita sei kwairi kumboenda. Let me show you the picture in full. Muzvionere kuti mawana. Right, there we go. Munhu ari kuenda ku-left, tsoka dzakatarisa ku-right. Kana kuti tsoka dzakatarisa ku-right kwenyu, munhu ari kuenda ku-left. Ameno kuti unenge uchifunga kuti uri kuenda kupi. Hapana paunenge uchiita sei kwaunenge uchienda handitika. Right, let me see kuti ndibate mukomana anonzi Owen. Owen zvaanoita ari kuvhura ma-business accounts. Owen zvaanoita ari kuregister makambani. Saka Owen, kana uri mugaro wemuSouth Africa, une bhizimusi rako raunaro rauri kuita, uchida kuvhurwa in FNB bank account, munhu wekubata ndi Owen. But haisiriyo nyaya yangu zvangu ngachida kutaura ipapo. Ndaida kutaura kuti Owen munhu ane ruzivo nenyaya yezvemari. Munhu ane ruzivo nenyaya yezvemari. Saka toda timbomuudza, timbokurukura naye, tonzwa kuti ari kuti chii nenyaya yekudonha kwezigi nekudonhedzwa kwakaita zigi. Uye zigi kana zvichinzi riri backed negoridhe. Goridhe richikwira, zigi richidonha. Zviri kurevei? Zviri kureva kuti tiri kungonyeberwa. Hapana kana goridhe riripo handitika. Saka kune vachazoda ma-business account, kune vachazoda kuregisterwa makambani, nhamba dzaOwen ndo idzo dziri pascreen idzo. Batai Owen and I will make sure ndauya naye panapa tokurukura nyaya idzi, tonyatsonzwisisa kuti zviri kumbonyatsofamba sei kana zvichinzi mari yadonha. Toita sei kuti tichengete mari yedu ichiramba ine same value handitika. Ndo pandiri kutaura kuti make sure wadzvanya subscribe button and the notification bell. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire ndibate, nhamba dzangu ndizodzi dziri pascreen idzo. Toita sei? Tofambira nyaya dzacho handitika. Kana une bhizimusi rako raunaro rauda kuti ndishambadze, ndibate futi pasame number idzodzo handitika. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, ndo nyaya yanga ndangokuigirai zvamanje kuti munzwewo mashoko ataurwa nasekuru venyu mukuru wenyika kuti hanzi hamuzombofa makafa nenzara, yeti imimi nezuro chaiye muri kufa mukarara nenzara. Magetsi ari kuswera asiko, transport iri kudhura, mabasa hakuna, kuzvipatara mapiritsi zviri kudhura. And ndaona imwe other post ichitaura kuti ku-MSU they are paying 700 and something per semester USD. And vari kutoshamisika kuti toiwana kupi mari iyoyo. Vabereki vavo vari kutambira ma150 ma200. Mawana hanzi ma-students ari kudropa. Hanzi nyaya ye-medical aid is just a scam. Ukabhadhara paunozoda kuenda kunorapwa unomva wanorohwa ne-shortfall, wonzwedzera mari. Saka mawani zvekutodaro handitika. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, thank you for watching and thank you for supporting .5 Creative Studios. It's bye for now.